pamusoro ichangamire ndimi Farai Muranda ndauya nenyaya pamusoro stand yakatsvagwa nababa wangu mukati menzvimbo yekwabvute muna 1982. Saka inini madzikoma angu nehanzvadzi dzangu takakurira panzvimbo ipapo nevabereki vangu tichidzidza mukati menzvimbo dziri mudhuze imomo kusvikira vabereki vangu vakazosvikawo pakushaya. Saka pakazoshayawo vabereki taipo tatiendawo kunotsvagawo mabasa. Ndo pandakazouyawo ndanewo mudzimai ndichida kuti ndisimudzire panzvimbo apa. Pandasvikawo kutaurawo kwachangamire chikomba ndikati ndakuda kusimudzira panzvimbo apa. Saka changamire wakati unozouyawo nemari inoita $50. Saka panguva yandayo ndiri kunotsvaga mari ndakazodzokawo panzvimbo paka ndikanzwa kuti pakatengeswa. Saka ndobva ndaenda kunotaura naticha Jaricha. Ndikati ticha Jaricha, panzvimbo apa ndepedu, ndisi wana wepamba ipapa. Saka musa wake zveniba. Ticha Jaricha wakati ndakabvisa mari yakawanda. Munonditenderawo here kuti ndifonere mama. Wachibva wafonera Changamire Chikomba. Changamire Chikomba wakati iwo wana Muranda ngawabve ikoko ngawauye kuno. Saka ndakabva ndazonotaura naChangamire Chikomba. Changamire kuchikomba wakati aiwa inini handigoni kukubatsira asi mabatsira andinongokuita ndeyekuti dai watsvaga mari inoita $100 ukaiona mari iyoyo ndotokunzwira kune vamwe masabhu kuti pane pekugara here kana kuti hapana. Saka takabva tangogara takadaro kusvikira ndazoonawo nhamo yakutambudza mukati mevana vangu nekuwe pandanga ndiri kutochengeta pacho muridzi wepamba ipapo akabva azouya akatumira mashoko kuti ndakuda kuuya pamba. Ndobva ndaona kuti ndatambura pekugara handisisina ndobva ndatorawo vandatsvaga matende vandanokaka pastand pababa wangu ipapo ndikati ndakugara panapa nekuti handina kumwe kwekugara nemhuri yangu handina kwandingagara. Saka ndagara panzvimbo ipapo ndipo pandakaona sabhuku wakabva wazosvika ipapo wakati Muranda wagara sei pano. Pandavasitsanangura ndikati ndagara pano sabhuku nenhamo yandaona pamusoro pevana vangu ndaona kuti pekugara handina bhera nditogare pano. Ndikanzisina sabhuku taakukudai kudare kwaChangamire Chikomba. Takabva taenda futi kudare tasvika kudare tobva tangowatsanangurira zvimwe chete. Saka pakupedzisira kwakazotaurwa Changamire nasabhuku wakazotaura kuti iwe ticha Jaricha chienda kumba kwako uchanoweka maexpense ako wakaita pabuilding iyoyo wozotaura kuti uda mari kuna Muranda. Saka tagara mazuva mashoma tiri pastand ipapo ticha Jaricha akazouyawo ipapo obva anditi Muranda uchabva pano ndichabva rumwe panzvimbo panapa uye muri kundifambira kumaprofita enyu nen'anga dzenyu. Saka munofanira kubva pano nekuti hauna $2,500 yekundibhadhara pamudhuri wandakavaka. Ndikati munoti ndiri kubhadhara isei mudhuri wamakavaka? Handiti makavaka mudhuri mushure ndakuyeuchidzai kuti pastand ndepedu. Saka mari akataura $2,500 yekuti tibhadhare. Saka ini handikwanisi kuwanawo mari nedambudziko randinaro rekuti ndine mwana anorwara ane urema. Saka zvinotonditambudzawo nekuti mari yekutenga mapiritsi nemishonga yacho zvinhu zvandisingakwanisi kuwana. Saka ndozvandatoti mutibatsirewo Changamire. Stand yako yakatengeswa nani? Stand yakatengeswa naChangamire Chikomba. Achitengesera ticha Jaricha. Ticha Jaricha. Bongo. Ari kuti Chikomba. Ari kwenda. Chikomba kwenda. Atuma ini sabu. Kana dini pasabu dini makatenga. Saka munayako mumirira seko nyaya yomunhu yaise kuzendotambire mutete wako titambiriro mutete wako handimiriro dai kuzi naso kwakazokenda ari kuenda kuJaricha umwe kuendeni pamusoro ishe ini zvakaitika izvi ini ndanga handisati ndapinda kusabu. Saka utozivi watotaura kana zvakaitika ndasati ndasabhuku handizivi. Saka uda utaure saka watumirwei ndosaka ndataura kauti wambotumirwei because onaka asi paanogara pacho padhuze neni saka urunditaura kudai kuzi nhasi uno kwauya munhu wepadhuze newe ari kupiwa mhosva yekuuraya munhu. Dai kune munhu asi auya achinzi pasaidi pako pane mhondi waiuya uchimirira. Ndaisamirira munhu. Saka sei wabvuma kuya kumirira munhu ane mhosva yake?
kukura kwake history yepamba kwake nokura kwake pamba ipapo ndoziva history yepo izwa bamba uyu munhu ari kuti respondent kana kuti munhu akamhangarira munhu akatengesa stand yake munhu akatengesa stand yake ndiani Jaricha Chikomba uri Ishe Chikomba here iwewe saka haukwanisi kumirira Ishe ani Ishe Chikomba wanda kuuya wozvidairira nyaya dzani wega koukanyepa vanozokudhivenda sei kana wanyepa because iwe watotaura kare kuti inini pakaitika nyaya iyi wanga usati wasabhuku uyezve wanga usipo kechitatu hauna chaunoziva maererano nenyaya wataura wega saka ndingapedzere nguva newe nyaya iri kuda Ishe ani kana Ishe Chikomba pasitori ndandinazotaura ipapo ini sekuzova nile pakatengeswa stendi maamuri kwedu pakatengeswa stendi azvekutengesa zvinhu saka chigareinotaurei isaka bhegi kavo kari mura bhegi nderei isa pasi right Ishe Chikomba ndiye vatikuda iwe ndo Jaricha ndini Jaricha aiwa unezva totaura Ishe Chikomba kana Ishe Chikomba basi because I know iwewe andizva unongosina mhosva ende hauna nyaya ende pamwe wakanyeperawo kana kuti mafacts wakataura yange misrepresentation of facts kusvikira iwo wapinda pawakapinda because as long as uyu ari kunyira achiti ndipabonga and look at it now munhu yatoka kati ndipai ipapo iwe uripo handizo saka dai kunzi Ishe Chikomba anga ari serious handisina nenyaya wakatarisana naye semuridzi wenyaya adaiuya panapa asingatumi naye his absence to me pane zvazvokutaura bambo this is a very serious issue every day kutaura madzishe emasabhuku siyanai nemasabhuku chi deals don't sell chi saka michezingani neskodeti chi 5 ngatonoswa 5 Ishe Chikomba wangoda kuti alright taunezvabata pamusoro wechangamire inini ndiri kutorambirana nezvaataura handinotengeserwa nzvimbo anofanira kutaura izvo neChikomba yes not you iwe utori witness kutransaction uri witness kutransaction because uchatoda kuziva kuti neChikomba kuti land yakachinja ownership say from him to you. That's the explanation that we want. Whether yakatengeswa kana tukupiwa kana wakapiwa wakapiwa chiri chemunhu tochibatsirana kuti uyu anochiwana sei chinhu chake back kana wakatengeserwa wakatengeserwa chinhu chechi chemunhu mari yako unowana chi sei back ndozvatoda izvo saka toda kuti muridzi wenyaya azvipindure ega kuti handina kutengesa ndakadai ndakatengesa ndakadai then we proceed because as long as he's not here because no zita rataurwa kuzi ndiye wandine nyaya naye mudare muno imimi vamwe mese muri mawitness akakona imimi mese muri chii muri mawitness asi muridzi wenyaya ndiani ndiye wandinoafai ngatizonisafai Sabu chakura pesa